Vedare tinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Saka pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe avo vakati inini ndinonzi Pastor Lulu, ndinotungamirirawo rimwe sangano muno muSouth Africa. Ndinewo imwe nyaya iyo yandokuda kuti munge muchizoshare kuchannel yenyu. So message iyi ndakaitumidzirwa ndichinzi ndinge ndichizoshare nyaya yacho kuAfrican Confessions. Mushure mekunge ndaverenga message iyo yavakanditumidzira, message yacho yakati rebei. Saka ndakabva ndangoti regedzai ndinge ndichingotranslate this message kuitirawo kuti tiipostewo kuno kuZim Confessions. Hey, zvakangoma hazvo veduwe patakatanga channel yacho yemaconfessions handina kana kumbogara ndafungidzira kuti ndo kwazvichazosvika uku. So message iyo yandakatumidzirwa yainge yakanyorwa iyo yakanzi Full Heaven and Hell, testimony ya Sister Linda Ngauja, encounter with Jesus Christ, part 1 ne part 2. Linda Kumba Isatu Ngauja now avakudanwa nezita iro rekunzi Linda Ngauja Rika, mukadzi iye anobva kunyika inonzi Seirra Leone. Linda uyu akafa musi wa February 15 mugore ra 2013. Mushure mekunge afa Linda uyu mugore ra 2013 akabva atakurwa ndokubva azoendeswa kudenga zvekare akaendeswa kugehena. Akati aendeswa kugehena ikoko uko kwaakasvika akabva awitnessa zvimwe zvinhu zvainge zvichityisa, zvimwe zvacho zvainge zvichikatyamadza. Before asati ashayika, Linda uyu aiva munhu wekuti ainge asingabhelieve kuti kune chinhu chinonzi denga zvekare kune chinhu chinonzi gehena. Asi musi waakazoshayika mushure mekunge azoona denga negehena ndo paakabva azoona kuti zveshuwa denga negehena zvainge zviriko. Mushure mekunge ashungurudzwa nemadhimoni awo aakanosangana nawo kugehena ikoko. Part 1, kuenda kugehena. Linda aiva mukadzi wekuti akafa asina kutendeuka, ende akati afa akabva aenda kugehena. Immediately akati ashayika akabva aona kuti ainge achifamba, but mukunofamba kwake Linda uyu ainge achifamba asiri oga, but ainge achifamba nevamwe vanhu vainge vakawanda. Vaifamba vari mune imwe nzira iyi yainge yakafara, ende vakati vachifamba kudaro hakuna kana umwe zvake ainge achiziva kuti vaifamba vakananga kupi. So Linda uyu akati achifamba arimo mukati mechaunga kudaro akabva atanga kuzvibvunza kuti ko ainge ari kupi, because chaainge achingoziva ndechekuti mushure mekunge ashayika akabva amuka ari mumochwari. This was about a minute ago. Mushure mekunge azoona ava kufamba ari mukati mechaunga vachienda uko kwavainge vachienda vasingazivi kuti vainge vachienda kupi. Then ndipo paakabva azorealize kuti kwavainge vachinyatsokuenda kwainge kumbori kupi. Izvi akazozvirealize mushure mekunge vava kuda kuswedera padhuze nerimwe zigedhi iro rainge rakakura. Linda akati akatarisa gedhi iroro rekugehena iro raainge akatarisana naro akabva aona kuti gedhi iri rainge rakanyanyisa kufara. Then color yaro raiva nekala ya black which was very dark, ende gedhi iri raiva neshape yemuromo. Linda uya akati akamira pagedhi iroro regehena akabva anzwa kuti moto wainge uchibuda mugehena imomo. Moto wacho wainge wakanyanyisa zvekuti moto wacho wakabva watoita kuti temperature yemuviri wake inge ichikwira. Then Linda akamira pagedhi ipapo akabva azotanga kunzwa vanhu vainge vachichema vachiridza mhere. Vanhu ava vainge vari mugehena imomo vasingakwanise kubuda, vasingakwanise kuita sei. Chavo chete chavainge vachingogona kuita ndechekuti vainge vachingoridza mhere asi vasingakwanise kuzvinunura. Saka vanhu ava vainge vachiridza mhere vainge vachiridza mhere ivo vachiti please ndibatsire
ndibatsireiwo kani. Kunyangwe zvake Linda nevamwe vanhu avo vaainge achifamba navo vakanzwa kuti kunzvimbo uko kwacho kwavainge vachienda kwaiva nevanhu vainge vachiridza mhere zvainge zvichinzwisa tsitsi, asi ivo kuti vange vachidzokera kumashure uko kwavainge vabva vaisakwanisa, nekuda kwekuti Linda iye anoti hanzi gedhi iri regehena rinoita sekunge iro rine magnetic force iya yekuti kana ukagara waswedera padhuze naro gedhi iroro rinobva ratanga kukudhonzera kuti ringe richikuwisira mugehena imomo. Saka kunyangwe zvavo vainge vachida kudzokera kumashure kuti vange vachitiza, asi vakabva vaona kuti vainge vasisina simba chete ravainge vainaro isimba rekuti vange vachiramba vachingofamba vachienda kumberi, as if kwaiva nechimwe chinhu chainge chiine simba icho chainge chichivasundidzira kuti varambe vachingofamba vachienda mugehena imomo. Zvino vakati vapinda mugehena muya, ndo paakabva azoona Linda uyu rimwe zidhimoni hanzi rainge rakakurisisa. Zidhimoni iroro ndo rainge rakamira richiita sekunge rainge rakagadha gehena. Dhimoni iri hanzi rainge riine zvombo zvimwe zvainge zvichityisa. Saka vakati vachingonopinda mugehena muya, then iye akabva atanga kuridza mhere Linda achitya nekuda kwezvose izvo zvaainge aona. Akabva ati, mambo wangu Jesu, mambo wangu tenzi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindinzwira tsitsi. O mambo wangu tenzi, ndinzwireiwo tsitsi. Tarisai zvandava, mambo wangu tenzi, ndinzwireiwo tsitsi. Linda ainge ava kunzwa kutya zvino nedhimoni iro raainge akatarisana naro. Dhimoni iri kusikwa kwaro rainge riine muswe, ende muswe uyu wainge uine dzimwe nzara idzi dzainge dzakarodzewa kudarika mapanga awo angangonzi ndiwo akanyanyisa kurodzewa muno munyika yatiri kurarama tiri. Then pakabva pazobudikira rimwe dhimoni zvekare. Dhimoni iri rakangokaruka rabudikira rakabva razongosvika apo painge pakamira Linda achitarisa dhimoni riya raainge achitya. Dhimoni riya rakati rasvika ipapo paainge akamira, dhimoni riya rakabva razobata Linda nechisimba. Iye Linda achirondedzera anoti mabatirwo acho aainge akaitwa nedhimoni iroro nechisimba, akabva aona kuti rainge rakatonyudza nzara dzaro kumusana kwake zvekuti akabva atanga kunzwa pain, because nekuda kwekuti nzara dzedhimoni iroro dzainge dzakarodzewa zvekuti dhimoni iroro parakanyudza nzara kumusana kwake akabva atoona kuti nzara idzodzo dzakabva dzatopinda kusvika pakadzikadzika pemuviri wake. Dhimoni riya rakabva ratanga kumudhonza richiita zvekumukweva pasi. Hanzi madhimoni awa ainge asina kana tsitsi zvamuchose. Iye Linda paakaona kuti ainge ava kukwevewa nedhimoni iroro richienda naye kunzvimbo uko kwainge kuchirakidza kuti kwaiva nevanhu vainge vakawandisa vainge vachishungurudzwa, iye akabva atanga kuchema achiridza mhere achizama kuti ange achizvinunura kubva kudhimoni iroro, sezvo ainge ambozama kudanidzira iye achiti tenzi wangu Jesu ndinunurei, but painge pasina kana mhinduro yainge yakauya kwaari. Saka akabva atanga kuchema achiridza mhere, but akati achichema achiridza mhere kudaro, iye achiridza mhere, madhimoni aya akabva azototanga kutoseka achitorakidza kuti kamuridziro kacho kaainge achiita mhere madhimoni aya ainge achitoona sekunge zvinhu zvinosekesa. Even though ainge akazama kuti ange achizvinunura, asi kuzama kwose kwaainge akaita there was no difference nekuda kwekuti iye ainge asina simba, but dhimoni iroro iro rainge richimuzvuzvurudza pasi, dhimoni iroro rainge riine simba rainge rakawandisa. Linda iye anoti dhimoni riya rakazongoramba rongomuzvuzvurudza pasi, ende akati achizvuzvurudzwa pasi kudaro, paakazonovhura maziso akabva aona kuti nzvimbo yacho yaainge ava, nzvimbo iyi yainge iine rimwe rima riya reusiku, but rima racho rainge rakapetwa kaviri kana kudarikidzira. Ende iye Linda akati akabva atanga kunzwa vamwe vanhu vainge vachichema. Vanhu ava vainge vachichema, umwe ainge
achichema achiti, nhai Mwari, musoro wangu kani. Umwe wacho ainge achichemawo achiti, ndaneta kani, ndaneta nekushungurudzwa, handichakwanisi, ndanzwa nekushungurudzwa. Umwewo ndiye ainge achichema achiti, Mwari wangu, tenzi wangu, ndinzwireiwo ngoni. Even though vanhu ava vairakidza kuti vainge vachikumbirawo ruregerero, asi madhimoni awa ainge asingambovaregereri. Vamwewo ndo vainge vachichema vachiti, mambo wangu, ndinzwireiwo ngoni. Apa vachiti mambo wangu, ndinzwireiwo ngoni, vainge vachibvira madhimoni iwawo awo ainge achivashungurudza. Vamwewo ndo vainge vachiridza mhere vachiti, maziso angu kani, maziso angu kani. Umwewo ndiye ainge achiti, rurimi rwangu. Umwewo ndiye ainge achiti, padumbu pangu apa. Munhu wose ainge achingochema, ende kuchema kwainge kuchiita vanhu ava vainge vachirakidza kuti vanyanya vashungurudzwa. Then iye Linda akabva azotanga kungoona chiutsi. Chiutsi ichi hanzi chainge chiri everywhere. Chiutsi ichi hanzi chainge chichinhuhwa, ende manhuhwiro acho ainge achiita chiutsi ichocho hanzi you can never imagine. Nekuda kwekuti munyika ino yatiri kurarama hakuna munhuhwi unonhuhwa sechiutsi ichocho chainge chichinhuhwa kugehena ikoko. Iye Linda achikompeya manhuhwiro ainge achiita chiutsi ichocho, iye anoti hanzi kana muzuva ranhasi kunyange ukatora vanhu vose vari kunzi vakafa, mitumbi yavo iri kumamochari, hanzi kana ukavatora vanhu vose ivavo, kana ukagadzika mitumbi yavo yose panzvimbo 1, mukabva masiya mitumbi yavo yose iri panze, zviya zvekuti inobva yazoshata zvekuti inenge yava kutanga kunhuhwa, hanzi kamunhuhwiro kanenge kachiita mitumbi yavo yose, hanzi kamunhuhwi ikako akamboenzani nezimunhuhwi ririko kugehena ikoko. Linda iye achirondedzera anoti akabva azotanga kunzwa kuti muviri wake wose wainge wava kurwadza, zvekare akabva azotanga kuona kuti muviri wake zvino wainge wava kunyunguduka, asi wainge uchinyungudutswa nehiti iyo yainge iriko kugehena ikoko. Hanzi akatarisa muviri wake wose uchitanga kunyunguduka, sezviya zvinoitika kana ukatora plastic wobva wariisa mumoto, zviya zvekuti rinobva razotanga kunyunguduka. Iye akabva azotanga kuchema achiti, nhaimi ndisiyei, ko muri kundishungurudzirei? Nhai ndisiyei, ndiregerereiwo kani, tenzi vangu Jesu, ndiregererei. Then dhimoni riya rakabva razotanga kuti, ko iwe umbori aniko uri kuramba uchingochema uchiti, tenzi vangu Jesu, ndinunurei? Hauzivi here kuti wega ndiwe wakasarudza kuti unge uchiuya kuno kugehena, ende zvawauya kuno kugehena nhasi chaiye ndiri kuda kuti ndinge ndichikugadzirisa. Part 2. Kushungurudzwa nemadhimoni apo pandainge ndiri mugehena. Dhimoni riya iro rainge randizvuzvurudza richipinda neni mugehena rakabva razoenda neni kune imwe nzvimbo. Then dhimoni riya rakabva razotaura neni richindiudza iro richiti, nhasi muzuva ranhasi ndikuda kuti ndinge ndichikushungurudza, ende kana ndazopedza kukushungurudza ndikuda kuti ndinge ndichizokukanda mumoto. Ende pandinenge ndichikushungurudza ndikuda kutanga nemusoro wako, musoro wako iwowo wakaomarara, nekuda kwekuti pawainge uchiri kurarama uri kunyika yevapenyu waiva munhu uyo ainge ari stubborn. Saka ndichikushungurudza ndiri kuda kutanga nekukurova musoro wako iwowo wakaomarara. Dhimoni riya rakati iro richitaura neni ndakabva ndazoshamisika ndikati, ko why mati muri kuda kutanga nekundishungurudza muchindirova musoro? Chiko chandakamboita? Imhosva yakaita sei iyo iri kukonzeresa kuti munge muchindipa mutongo unorwadza kudaro? Dhimoni riya rakabva rataura neni rikabva rati, unoona Linda, tarira uone mumusoro mako undiudze kuti mumusoro mako munei. Ndakati ndazvitarisa ndikabva ndaona kuti mumusoro mangu maiva muine zvishongo zvebvudzi riya rekutengera zvainge zvirimo mumusoro mangu imomo. Then dhimoni riya richinotaura neni rakabva ratanga kundiudza kuti ndikuda kukushungurudzira zvishongo zvako zvose izvo zviri mumusoro mako. Dhimoni riya rakati rapedza kutaura neni ndokubva razotora imwe simbi iyo yainge iri mumoto, yainge yatsvuka nekupiswa nemoto. Dhimoni riya ndokubva razotanga
ratotanga kubayirira simbi iyoyo mumusoro mangu. Simbi iyoyo yaiti kana yabayirirwa mumusoro mangu yaibva yabuda nerimwe saidi. Then inini mukurarama kwangu ndaiva munhu uya wekuti ndaifarira kuzvishongedza mumusoro mangu nezvishongo zviya zvinopfekwa mumusoro zvakasiyana siyana apo pandainge ndisati ndafa. Ndichishungurudzwa kudaro ndakabva ndaona kuti dai zvanga zvakanzi handina kumbogara ndaendeswa kugehena ndikazodzoswa, kana paiva nemunhu ainge akauya kwandiri akazama kundiparidzira kana kuita sei, hakuna kana munhu aikwanisa kuzondiudza kuti izvo zvekupfeka zvishongo mumusoro zvakasiyana siyana zvinokwanisa kuzoita kuti ndinge ndichipiswa nemoto kana ndava kugehena, nekuti ndaisava nehanya nazvo kuti zvishongo izvo zvemumusoro zvandainge ndichipfeka zvainge zvichidhura sei. Ndaingoti kana ndikaona chishongo chemumusoro chinenge chakandinakira, inini ndaibva ndamhanyirira kuchitenga chishongo ichocho. Ndaiva munhu uya aigara achingomhanyidzana nelatest fashion. Ndaitenga machaini ekuisa mumuhuro, ndaipfeka aya anonzi maeyelash, ndaipfeka matrauser, ndaitenga matrousers, ndaitenga mafake nails nezvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana. Dhimoni riya rakati zvino rotanga kundishungurudza, rakandishungurudza, ende ipapo parainge richindishungurudza rainge risingambondinzwiri tsitsi zvachose. Ndega ndakabva ndaona kuti madhimoni awa ainge asina kana tsitsi neni. Then madhimoni aya akabva atanga kundishungurudza, ende vaindishungurudza according kuzvivi zvangu izvo zvandainge ndakaita apo pandainge ndichiri munyika yevapenyu. Madhimoni awa aita sekunge ainge achitoverenga upenyu hwangu, sekunge upenyu hwangu mumaso mavo upenyu hwangu hwainge hwangova like bhuku rakavhurwa. Madhimoni iwawo ainge achiziva zvose izvo zvandainge ndakaita muupenyu hwangu. Zvino ndakabva ndaona kuti painge pasisina kana chimwe zvacho chainge chakavanzika pane zvose izvo zvimwe zvinhu zvandainge ndakaita apo pandainge ndichiri kurarama munyika yevapenyu. Ndaiva munhu uya wekuti ndainge ndichiita marelationships akasiyana siyana, ende ndaiva munhu airara nevarume vakasiyana siyana. Zvikare ndakabvisa nhumbu dzakawandisisa. Madhimoni aya awo ainge achindishungurudza zvaaita ndezvekuti pane rimwe raitora rimwe rainge rakaita kunge bvumo. So bvumo iri zvaraiitwa ndezvekuti inini ndaibva ndaradzikwa pasi, kana ndaradzikwa pasi kudaro ndobva ndavhurwa makumbo. Then dhimoni riya raibva razotanga kupushira bvumo riya richiisa munhengo mangu. Zvinhu izvi zvairwadza. Ndaiva munhu uya wekuti ndaifarira zvikuru sei kunwa doro, saka ndakabva ndazopiwa rimwe bhodhoro ndichinzi inwa iri idoro. Pandakatora bhodhoro riya ndichiti zvimwe kuda idoro, ndo pandakabva ndaona kuti rainge risiri doro iro randainge ndapiwa, asi yainge iri acid. Ndakati ndapedza kunwa ndakabva ndatanga kuona kuti acid iya zvino yainge yava kudya nyama dzangu. Acid iyi ndakati ndichinoimedza yakabva yatanga kudya nyama dzose dzepahuro, ndokubva yazotanga kudya dumbu rangu rose zvekuti matumbu angu ose akangosara ava pachena. Apa zvainge zvichirwadza sei. Dhimoni riya rakabva razondibvunza kuti ko sei usingazivi kuti bhaibheri shoko raMwari iro rakataura kuti zvose izvi haufaniri kuti unge uchizviita. Then inini ndakabva ndazopindura dhimoni riya ndikati hakuna kana akambogara andiudza kuti zvose izvi zvamuri kundishungurudzira ndaisafanira kuti ndinge ndichizviita, nekuda kwekuti mufundisi wangu havana kana kumbogara vandiudza. Dhimoni riya rakabva randitarisa ndokubva ratanga zvaro kufa nekuseka. Rakaseka zvaro rakanditarisa rikabva rati iwewe ndiwe munyepi mukuru. Richiseka kudaro dhimoni riya rakabva rati kani nguva yawainge uchiri mupenyu wainge usingaverengi bhaibheri here? Pastor mufundisi wako iyeye kazi haana kumbogara akakuudza kuti
pachako unofanira kuti unge uchizviverengera bhaibheri. Mufundisi wako ndiye akakuudza here kuti unofanira kuti unge uchiita zvivi? Kani mufundisi wako apo pawainge uchiri mupenyu akakuudza kuti hawaifanira kuti unge uchitakura bhaibheri uko kwose kwawainge uchienda kuti ukwanise kuzoriverenga pano nepapo? Inini pandakaona dhimoni riya richindibvunza mibvunzo yose iyi, ndakabva ndati kufunga, ndikabva ndati pano kuti ndinge ndichizvinunura, regedzai ndinge ndichinyepera dhimoni iri. Ndikabva ndati inini handizivi, kunyange kuverenga kwacho zvamunondiona ndakadai so, kuchikoro chaiko handina kana kutombogara ndakaenda, kana kuverenga chaiko handitombogoni kuverenga, ende handizivi kuti bhaibheri racho rinoverengwa sei. Dhimoni riya rakabva ratanga kuseka zvaro, rakanditarisa rikati, aha, kunyange zvako usina kumbogara wakaenda kuchikoro, kubva zvawakazvarwa hauna here kumbogara wasangana neumwe munhu uyo akakuudza kuti kune umwe munhu anonzi Jesu? Unoreva kuti muupenyu hwako hwose hauna here kumbogara wakasangana nemunhu akakudzidzisa zvinhu zvose izvi? Kana kuti kuchechi ikoko uko kwawainge uchienda, unoreva here kuti mukurarama kwako kwose hauna kumbogara wapinda muchechi? Hauna kana kumbogara waverenga nezvaJesu munewspaper? Hauna kumbogara here waona munhu achiparidza paTV? Hauna kumbogara wanzwa here umwe munhu achikuudza kuti chinhu chinonzi chivi chakaipa? Zvino nhasi ndiroda kukurakidza kuti chivi chakaipa kuno kunzvimbo kwatiri hakuna macorrection. Ndakabva ndazotanga kurangaridzwa kuti zvose zviya zvandainge ndichiita ndichiri mupenyu zvainge zvisina kunaka. Madhimoni aya akabva atanga kutaura neni, akanditarisa akati, iwewe tinokuziva, you are very stubborn, hauna kana respect, iwewe wainge usingateereri Mwari, manje nhasi unotakubata, nhasi tichakugadzirisa. Zvose zvandainge ndichizama kuti ndinge ndichinyepa, madhimoni aya aibva anditarisa obva andiudza kuti pawainge uchiri mupenyu waiita chakati nechakati. Madhimoni aya aibva atokuudza nedate racho nenguva dzacho. Madhimoni aya aibva ati, uchiri kurangarira here musi uya pane paya pawakamboita zvakati? Uchiri kurangarira here kuti musi wakati pane umwe munhu akatombouya kwauri akakuudza kuti zvinhu izvo zvawainge uchida kuita zvainge zvakashata? Ucharira here musi uya wakati sisi vako vakakuudza kuti zvipfeko zvako izvo zvaunofarira hazvisi zvipfeko zvine hunhu zvakadzikama? Saka kuno kunzvimbo yatiri kuno usataura zvako uchiti wainge usingazivi, ende usati hakuna kana munhu akambogara akakuudza, usataura iwewe uchiti hawaikwanisa kuverenga bhaibheri rako, chingonyarara chete. Then madhimoni aya akazongoramba ongondishungurudza. Madhimoni awa achindishungurudza, ndakabva ndaona kuti pane rimwe dhimoni iro rainge rakabata foko iya yemugadheni, asi foko iyi yainge yakakura. Then foko iyi yakabva yazoiswa mumoto kusvika simbi yacho iyo yakagadzira foko iyoyo yatsvuka nekuda kwekupiswa nemoto. Dhimoni riya rakabva randitarira rikabva rati kwandiri, hatisati tatanga newe. Nhasi uno, unoona, nhasi uno tiri kuda kukushungurudza, ende tiri kuda kushungurudza muviri wako iwowo uyo wawakazadza netsvina. Ndakabva ndazotanga kuridza mhere zvino nekuti ndainge ndanzwa nekushungurudzwa. Ndakati zvino ndava kuridza mhere, ndakabva ndatanga kudanidzira zita raJesu, ndichidanidzira zita raJesu zvekare, ndichidanidzira zita ramufundisi vangu avo vandainge ndichiri kurangarira. Asi madhimoni aya akabva atanga kuseka. Madhimoni aya achindiseka, iwo ainge ava kuti kwandiri, kuno kunzvimbo kwatiri, kunyange ukadanidzira sei, kunyange ukadanidzira ani, kuno ndisu tinotonga. Zvatataura ndo zvinoitwa kuno, ende zvatinenge tafunga kuita ndo zvatinoita kuno, nekuda kwekuti takapiwa mvumiro yekuti tinge tichitonga ino nyika ino yauri.
Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi vedu avo vanoteverera channel yedu yema-African Confessions vachiti ivo zita rangu ndinoitwa Pastor Lulu, hanzi ndinotungamirira sangano rinonzi Holiness Revival rinowanika kuSouth Africa. Saka message yacho yavakanditumidzira yakati rebei. Pano nepapo ndichange ndichizouya nematranslation yacho tichizokutumidzirai nyaya yacho pano pachannel yedu. Please let us talk about this issue in the comment section.